what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dagabadesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dagabadesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. This is the program where we trace young men and women who sacrifice their youthful life to go and fight and liberate Zimbabwe. Chirongwa chatinokupai chirongwa chinotera matsimba kana kuti pakatsika varwi vehondo yerusununguko kubva kwavakabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana, kubvawo muno munyika vachienda kuMozambique, vachienda kuZambia, vamwe vakaenda kuTanzania, vamwe kuRomania, vamwe kuRussia, vamwe kuChina, ndokudzoka ndokurwira rusununguko rwenyika ino. Nekudaro takaona zvakakosha kutiwo nhoroondo yevarwi vehondo yerusununguko haifanire kurova, inhoroondo inofanira kuzivikanwa nevana veZimbabwe. Hachisi chirongwa chatinotaura nevakabata pfuti chete, asi chirongwa zvakare chatinotaura nana Mujibha nana Chimbwido, vabereki vainzi Povo panguva yehondo, nevamwewo zvakare vakasungirwa zvematongerwo enyika. Chirongwa chenyu hazvinei kuti muri kupi, tibatei panhamba dziri kubuda pasapo. Tinoronga toya ikoko togara pasi totaura. Nhasi tiri kupi tashanyira rimwe gamba kuZvimba South, Mashona and West Province, uko kwatati aiwa comrade regai tigare nemi pasi tikurukure tinzwewo pamakafamba napo. Comrade, makadizvi? Tiripo makadiwo. Tiripo kuri sei kuno? Kunoko takasimba. Zviri kuoneka, hakungobvunzwa zviri zvokubvunza shuwa. Izvi ndizvo mungatobvunza kuti makasimba here. Makasimba here. Handitika. Shuwa. Aiwa, tinotenda comrade. Chokwadi. Tinoziva kuti munhu watiri kutaura naye mwana wakwamutisi. Ndichokwadi. Handitika. Ngatitaurire mukomana uyu. Toziva kuti munogona kunge masekuru, maane zvizukuru, asi mabhachi atoda kumbabvisa tombaisa pasaiti. Timbotanga kutaura nemwana uyu kuti mwana uyu akazvarwa kumhuri yekupi, uye zvakare ndimunhu here futi muZvimba mamakazvarwa kana kuti kunoko makazoya nekuda kwezvakasiyana-siyana? Pakanaka, tinotenda. Ini ndinonzi Elisha Mtisi, masocha Chireya. Ndakazvarirwa kuChipinge. Okay. Kwamapungwana. Sabhu kwangu aizicobeka. Mumapurasi. Ndo mwendaka zvarirwa imomo. Mugore ripi? Ndakazvarirwa 1959. 1959. Yes. Mhuri kwababa venyu yakamira sei? Mhuri kwababa vangu yakati kurei. Vana baba vedu isusu vanga varipo 3. Varume. Vasikana varipo 2. Ndo mamira kaita mhuri yedu isusu yana baba vedu. Mababa venyu mimi manje. Mumuri wedu mababa vedu inini. Baba vangu vanga vane madzimai vanokwana kuita vatatu. Mumba mwedu isusu tanga tiripo 5. Imwe imba iyi vanga varipo 6. Okay. Mumba mwedu mune musikana 1, vakomana tanga tiripo 4. Okay. Vapenyu sofa tasara musikana umwe chete nevakomana vangani 3. 1 mukomana takamusiya kuhondo, mukomana mukuru waidi wendaitedzana naye wanga ari pamusoro pendaitedzana akashayika
akafira pasungabhera Handiti. chienda kuhondo But kana muri wekuchipinge handisi kunzwa kachindawo kachibuda kakadyiwa kakadyiwa nokuti kuenda kwendakaenda kuhondo ndakaenda 1976 kubva ipapa ndakuzogara nemandau ndakazokurira kwendairowera hondo ndokwendakazogara futi nekumozambique kumacamps endaigara saka vaigara nemachangani mavhenda kumozambique taigara nemakilimani handi munoona saka shona inodipere ndabva kundopinda futi maarmy saka unoramba uchigara usina mandau uchitaura nevamwe vanhu asi kureketa ndinoreketa saka patinenge tichireketa toda kumbunzwa kachikandwa ndichibhuya chindau aiwa tinobonga ngatiendeedu kuchipingo kumaprazi maprazi kutaura kwamaita pamapungwana nyaya dzezvematongerwo enyika panguva iyoyo dzanzakamira sei toziva kuti ndokwavasitolewo nyaya taingoti zvikunzwa tichivadiki kuti kune yainzi zapu yainzi zanu nekugara nokukura kwetaitawo kuti tizozive kuti zvainga zvakamira sei kuti zapu nezanu zvakamira ndakazoziva ndaenda kuhondo kazhinji tainyanya kunzwa muredhiyo zvichitaurwa pakatanga nyaya yehondo zvokuti yaiti hondo yatanga Mount Cylinder border isi tiri mudodzi neborder saka vaiti vakurovana nokuti mabhunu aitanga kazhinji achirovana neMozambique neFrelimo yes and kutanga kunzwa futi kurira takatanga kunzwa yeFrelimo nemaputukezi yekuno kuZimbabwe ainzi Rhodesia takazoiona after independence yeMozambique ndokuti tizoziva kuti muno muZimbabwe mane hondo yeMozambique yanga yapera ndiwo mamiri anga akaita nyaya kuti izive zvehondo saka imimi muri koko pakatanga kuya mabhunu kuarea kwenyu pakatanga kuya mabhunu kuarea kwedu ndanga ndiri kuchikoro painzi paGlassflats takaona madhimudhimu aya achingosvika madhimudhimu aya asvika vakangouya nganzi vana vechikoro budai tabuda paya takabva tagariswa pasi tese vana vechikoro tagarisana kuita raini ndope takatanga kuona kuti zvinhu zvadini zvachinja 1975 ndo pakatanga kutorwa vanhu vichienda kwainzi collab vaitora sub A sub B standard 1 standard 2 ndiye vaitora maingo kusvika ngoti 14 years wanga kutotokoenda kupi collab ndo pakatangira nyaya ndikuziva kuti hondi yatotanga saka zvivaita manje vaiti vangatora vakomana vakuru vanga mastandard 2 standard kuenda mberi uko vakura vaya vaende kotrainwa 14 days kana kuti 21 days vaibva vaizodzoka vakomana vakapfeka uniform nepfuti and papa vichitoshaina vichikubatirisa mapikicha etraining what kuitira kuti vatore futi yani vamwe vanhu saka inini manje ipapo mweya wacho novuka wakabva undibata kuti mamiri akaita zvinhu hazvina kumira zvakanaka saka vakazoti one day vakazora futi varungu takabva taiswa mukipi dzedzedze vana baba nanamai tasangana mudzimba dzimwe chete ndimwe tairara takabva tazotorwa umwe musini obva taiswa padhemu nemasoja Smith dhemu rukuku imi maisvika moiswa panapa varungu voisa maamati kakupi kumusoro uku wotaura kuti right imimi kana muchisapota magandanga nhasi muri kufa chimirai muone zvitoda kuita zviri mudhemu saka manga makaiswa matarget wotanga kuridza futi dzichifura pamusoro penyu dzichirova matagets ari mumvura saka ndakazonzwawo paredhi uchinzi kusendinari pane zvakaitika ndakandiri mukoma wangu inini angari kusendinari achitonzi vamwe vanhu vakatombotorwa ndobva vafurwa ndobva vaurayiwa ndo vamwe vacho vaivigwa kuchibondo vaya vaingounganidzwa izvozvo saka ini ndakabva ndazvifunga kuti nyaya gore nene uchafa tichazouraya mangwana ipapo ndo pakatanga hondo kupinda mupfungwa mwangu zvosvika ndazofunga nyaya yekutiza kuti ndiende kuhondo makaronga nani ndakaronga neumwe mwana wekwaJuwau nekwachikocha Mazizi
Ndi tiripo 3. Tiri pachikoro. In fact tizoenda takazounganidzwa futi mumusi. Kuchinzi mwambona magandanga ere. Tikati tombona magandanga. Ngazirarai pasi, ndotarara pasi. Zvikuti zvechikoro kuti tizadzidza zvakasvika chaiti. Ndo petakazofunga kuti vakomana ngatiende kojoina. Pamakarara pasi makarowa. Atina. Taingoharaswa zvungaharaswa zvezvo. Vangasikarowi. Nganzi ndo tatofunga tikati Peter. Na Thomas ngatiende kupi? Ngatiende kuHondo. Ngatiende kojoina. Saka takatina nasisi wedu. Vanga vachikaya kofi. Vachinoka kofi. Vachinoka kofi. Ndo patatora mabhuku edu paya. Vanga vari mukofumiya ndo ndavasira chibhegi changu chimapi zveupfwisvi ndo mutaisira chini mabhuku zviroramiri zvezve ndo ndavasira zvinganzi chii chaitika wakuenda kupi ndikati ndakuenda ndo tatanga kumhanya zviya zvekuti tese takabva tamhanya kubuda mukofi ndo takwira gomo takuenda painzi patiki tasvika patiki paya takutonanga kupinda muMozambique because takati padhuze neMozambique panga pane chikoro painzi paMutsaa ndo patakazotenga lofu rechingwa nemazoe zvimazoe zviya zvimabhodhoro zviya takatisina mvura ndobva tasvika parikowa changa chakatotanga mweya Hondo saka taingogura chingwa kwakudira mazoe pachingwa kwakuseva mumvura kwakudya handikuona kuti tione kuti kufamba right ndo patakazokrosa techingoti krosei yainzi Nyamadzi ndo patakatanga kusangana nemufererimo 76 yewe ya 76 ndofunga kuma 15 kuma 15 June independence ya Morita kana kuti independence ya Mozambique yakaitwa paSpinga Beira titori macruise tamira kuenda kupi kutraining right tatorwa nemakamazwa muri kuenda kupi tikati kuenda kojoina musati maenda mama tunosangana nemagandanga andakatisira kumbosangana negandanga munhu ndakatanga kusangana naye kuziva kuti anoridza pfuti ainzi ganda mufererimo ndo ndakazo vakatitora ndokusvika paSpinga Beira ndobva tagara kusvika musi wa 24 June musi wa 24 June makuseni ndege dzasvimbi dzakatanga kuuya ndotanga kubhomba papi paSpinga Beira ipo paya tichiri marikruts isu takabva tabiswa makomba mahandaki mainzi mahandaki takaziva kuti anonzi mahandaki yechizonzi independence yeMozambique 25 June tanga tiri papo hafisana kuzouya ndobva tazotorwa manje ndokutanga kuenda kwainzi paMachazi ndabva paMachazi ndakaenda painzi paToronga ndabva paToronga ndakaenda painzi paChibawawa ndasvika paChibawawa takagara ndo petakaonana namai Mujuru former president Mugabe chiuya ipapo pakutangodzidziswa politics ndiri mufana ipapo I was very young asi ndakati ngware zvako ndanga ndine 13 and a half years ndosaka muchiona tuhembe turi papapo ndiri ipapo pakazouya kuchinzi kuroda vanhu varikuenda kuenda kupi kutraining which is 1977 pakazobhombwa Chimoyo musi watakatorwa pane mota dzakabva kuGaza dzanga dzine vanga vakapfeka hanzi mafororisi vanhu ivavo vanga vachitibva kumusha saka isu tanga tagarawo papi paChibawawa kuchinzi vanhu vagarisa pana vakachienda kupi kutraining avo vabva kuGaza vangachibosara papi panapa saka nekungwara kwangu takatira vasikana vetakatira vainzi vana Mary nana Rosi takabva tese paSpinga Beira saka vakangoti kamwana kuti vandisiye zvaidi zvairwadza ndo pakatanga kunzi madhefu pinda mupi mudhoji rainzi dhoji vechipinda mudhoji vakabva vandidaidzira kukanzi uya ndobva ndatenderera kuseri kwechini musingaoni vanhu ndobva ndakwira ndobva ndasvika ndobva ndagariswa pasi panga pane madrum edhizeri aya indakagariswa kusaidi uko ndobva ndavharwa nechini netende nana Rosi kuti tiende tese kwaidi kwevaienda ivo vanga vakusarudzwa kuti vaende kupi kutraining ndobva taenda nemadhoja takusvika kuNelogodora ndope takazwa kuti nyatsonya idini yabhombwa isusu taidi kuenda paChimoyo patraining ngadzi hazvichaiti kuti vanhu vaende kupi kuChimoyo ngavachienda kupi vachienda kuSamakweza
vangwanzi aiwa ngavaende kupi kudoroi tamira padhondo paya ndopatakatanga kurohwa vanhu ipapo nechini nemakamaratta vichinzi muri wapanduki muri chii vamwe vanga timboenda kubeira zvikanzi kubeira kune ndege yabatwa yaidi kutakura vanhu kuenda kutanzania havachati futi kuenda futi kupi kuti kubeira ndobva taita 2 days tiri padhondo no chikafu makamaratta tichiima chikafu zvikanzi vanga vachitaura ngavachiende kudoroi ndopa takazotakura kuenda kupi kudoroi tasvika padoroi paifiwa ini nekuchenjera kwangu ndakabva ndatorwa nomwe ainziwo comrade Tsotsowa ndobva ndaiswa kusecurity ndiri bada posto because I was very clever ndobva ndaigara kupi nana mai ainzi mai kutama kana makambodzo kupa ana ainzi mai kutama akazouya vichiita vai mutedzeri weheadmaster kwakutamako kuhondo vaipenga but pakangonzi nyika yasununguka vakabva vaita chi normal kupenga kumental case mental chaizvo zvaiitwa shungu ainzi shungu yako comrade shungu yako vaipenga uko but pakangonzi nyika yasununguka vakaita chi normal right ipapo ndopakazonzi vanhu vari kudiwa kuenda kuchimoyo in fact pakutanga pakaenda vainzi manuva vakatiza kuenda kupi kuchimoyo vichibva vatswa namakamaratta ndo pakazorongwa zvikanzi vanhu ngavachidi ngavachiende kutraining ini munokungwara vavo nevasikana vaandirawo pakatanga kudadzwa mazita ndobva ndaridha manje kuti pakangonzi comrade Mabunu anongoti icho ndiyadzikwira chi moti ndakazitata saka pakangonzi ndicharidzwa zita kanzi dzapirikana ndakati ndikangoti icho zvikanzi ngaende zvikanzi mudiki zvikanzi ayo hazvina basa ngati ngakupinde mota saka hamuna kuti muri 2 manje ndakangoita ini takaita tiri 2 uyu mukuru anga ari kukukona uku ndiye dzapiringana ini ndakati padhuze zvikanzi ayo ari kunyepa uyu dzapiringana ngati ngapinde dzapiringana chaichai kunyepa akanzi kunyepa ini ndapinda ndapinda mudhoji muya taenda pachimoyo takaenda painzi patakaura 1 ndope takatroniwa ipapo tapedza training yedu ndope takazospecializa ndakaspecialize yainzi Kanyao 75mm iyo iya ndikazoita engineering kuti yachi zvimbambaira ndikazodzidza futi kurapa furumero ipo paya ndio makosi ndakadi ndakaita ndiri ipapo petakaita mademonstrations ekurova matarget aya nekanyao ndakati the best 75mm apa mazvipasitere kuondoa manje ndakunzi mshumani gwata inoti comrade mshumani gwata kana kuti pondai iri kunzi pondai rakazobuda rakupi kufront handina mshumani right namshumani apaya pendakarova matarget papa comrade Gava wanga varipo zvinavashi nganzi mfana ndogara nayo is a sniper maona ndakatanga kuisa gwada post wa comrade Gava Fox tagara pachimoyo paya pakazobhomba chimoyo iyo comrade Gava Fox vakabva tingati nguva dzine dzinasi saka ndikuenda kupi kubeira but madhezi ese taitoenda tese takati 3 maassistants ino anonzi major nomumwe musikana tisi tanga tiri magwada post awo musikana ainzi comrade ainzi Rozi Rozi kana kuti kwanzani ndatokangana zita racho Rozi but taiti Rozi tiri ipapo tiri 3 anonzi major nini musiwo vakabva aenda nani naRozi kuenda kupi kubeira isi ndobva tasara tiri 2 and vakabva vanisira futi yavo tisangati naye comrade Gava vakangoenda nepistol yavo ndobva tasara nefuti ngani 2 techirara tarara ipopa munoziva hope dzimwe dzinoratidza chokwadi uyu meja akati no pondai ndikanzi naiwo mushumani hope dzinarota pana paka ndarota ini ndechisirwa tsvina nezvimherepere muzanzi mherepere dzinomuziva mherepere izvi shiri zvinobhuruka izvi zvinganzi zvanga zvimhanya zvingoisa tsvina
handisi kuziva zvino tikati meno kuti zvinochi zvinorevei kusati mangwana makuseni 7 o'clock tamuka isusu magwada apostle hanzi masisi taitanga kodya chikafu chemashefu ndobva taenda kumesi panga pane chimesi ranga ripo pachimoyo paya tasvika paya takutodya chikafu chedu ndine futi dzangu dzingani 2 dziya nashefu wangu tachingobuda zvino amene ndobva tagara pasaida ndobva tatarisa kugomoria riya ndikati naiwe meja ko chakasviba icho chiri kuuya chakasviba ichi kuchigore chii saka changoramba chingodi manje chichingouya chichingokura chakatanga vharika chiri chidiki ya but changoramba chingodi chingosvika saka payakasvika pamusoro pegomo paya pandege dziya dzakatanga kudai manje ndikati iwe indege guys saka the time ndakangoti ndichisimuka apa ndakangonzwa vibration kakudziya so ndisazuri mabhomba kuzocheka kwakuya kwamesi yaise yakutodi yakutobvira ndobva ndakatanga kuchekera ndakadzika kudhemu kuyako ndichisvika kudhemu kuya ndakaona mahelicopters akuseri kwechikomo kuyako amene ndakangoteneswa ndobva ndadai kunanga kumain road kuinofanira kugondola ndichisvika pagondola ndobva ndaona futi kumberi kune mamovements ariko kuratidza kuti akuiti ndobva ndatena ndakaramba chingotenda kusvika ndasvika mudepression ndapinda mudepression ndope ndakaona mberi kwangu vanhu vapera kudini kufa vakadzi nokuti vakadzi vaibva kune handa kuyangu vachidzika nekuku saka ndo vakadini vakarohwa papa ndakasvika pane mwana anga aripo so ndikati mwana iyeka ndiye mwari wangu akachema ndobva ndamubata ndobva ndamutakura naye ndasvika pachikomo ndobva ndaona varungu varipo but varungu vakandiona kuti pane munhu ari kudini ari kuuya kuti vandiridzire havana kuda kundiridzira ipapo ndakatakura mwana uya nepfuti dzangu ndobva ndapinda mugomba saka ndapinda mugomba ndakatanga kuti kutena kutanga kugoya pasi kuya kuhanda ndobva ndatendera nekuku ndobva I was surprised ndichibuda road rei kubva iri rinoenda kubeira riyani ndobva ndapinda mubere pakuchifamba ndakusvika uko kudhuze road rinoenda kumafambise ndobva ndakasangana nemakamarata bva kuti mira ndamira kwanzi wabva kupi ndikati ndabva uku kuchimoyo kanzi alright ndobva nditora mwana unaye iwe makamarata mwana ndinaye mwana akanambochema anambochema mwana iyi kusvika paya ndatakurwa ndobva zotora mwana ndobva aziende kozibhisa kwaigara madzimai vanga vane nhumbu ini ndatorwa ndaiswa kupi kune vamwe vanhu namwe vanga vatiziva kubva hatina kurara musi uyu takazongona pachena makuseni pakwazonzi munhu wese akasimba kuchimoyo kurikavhari yemakomedza vadini mabhombo yavo tiri munzira kuti tiende pane ndege dzaya dzakanzi dzakauya futi dzichanga kuti futi kubhomba futi ndobva tambomira ndobva dzangodziridzwa nemakamarata because vanga vaisa mazegiwo ndobva dzaenda tiri ipapo ndopakazonzi right ngakuchisarudzwa vanhu vari fiti vamwe vakati vakakurwara mweziwa ndinofunga nyanga iri yastress zvokuti wati ungafamba naye orara ungafamba naye ogara pasi isi takangozvishinga ndobva taenda kuchimoyo kako painzi pane group iri pamberi group iyi ndeyekuona kuti vanhu ava vapenyu here ichiunganidza ichivatora ichivasaiti kozoya group yanga yechi2 ndiyo yanga ine mamedical ini ndakapinda group yemamedical because ndakataita chi medical takutanga kuchibhande chachi vamwe vanhu pane vaifidha isi taingosvika papa tobayira chi idripi tobhandisha munhu pane vaifamba vachidi vichifidha vanhu ipo papa ava vanonga vafa vaingosiva vakadaro vichitakurwa vachiunganidzwa dhee rechi2 vanhu vese vakutanga kutakurwa ndopakazoita dhee rechi3 ndopakatanga kutsvaga vanhu vaifamba vichiunganidza chini vanhu vaiunganidzwa hope ndopakazoya zvimushini zvaa zvikukura kuti izozive kuti vakazovigwa seni because petakazotorwa nemakamarata ngazi munhu wese kumusha hatichadi munhu wese makatiurayisa muno ndopetakatorwa futi isusu takuda kupinda nepapa panyanga pachivi chitangwena techisvika mubhodha muya zvinganzi kumusha akuite kune mopapo kune ndege nemabhisa
akusvikiki takasangana namakomedzi vangati withdraw kubva kupi kufrani hapa isusu takapiwa only futi 1 rikweresera furi ipi iya nemakamana zvikati futi munodzona kupi kumusha takatana comrade Edwin Munyaradzi chitegedza uyo ndiye anga ari komanda wedu iye akatitoita sei panga pane 3 madhoji akazara vanhu ndovakanzi kutete vanhu vasina futi ndisina futi ndobva taenda kutete kuprovince kutembwe kwainzi kumaroro base ndo kwaiswa maretraining vanhu vachienda kupi kumusha vanhu vokupiwa chini vichipiwa chi futi pane futi dzakazobva nekugasa ndo dzakatanga kuzopiwa futi idzodzo komende chitegedza uchibva atoti ndaasise futi manje wavo ipo paya ndo vakazoti handikusi hendei ndobva tazopinda kufront kumount Harwen neunda sector Nyombe detachment ndokucross the border right. My first battle takapinda panonzi pabandimba tacross the border takasvika kwakuti hwe kuchena isusu hatina kuziva kuti mafambire takaita isaya tanga titori mumabhainokura mevarungu bwezi petakasvika tichimira tichibika chikafu varungu vanga vari mugomo waiona chini moto kwechingozi hwe munoziva mudande mune misawu vakabva vaona kuti vanhu vapi avo ndobva tasvika pabandimba paya pane dzimba dzanga dzimusoro ndobva takemba muzimusawu takazongona ndege dzadi dzasvika ndokutanga kudi kubomba. That is my first battle. Apa ndiri recruit kundizive kuti ana comrade Chitegedza vakabuda sei because vanga masenior ka inini ndakangomhanyira pamuuyu zvokuti muuyu ndade kuti titombozosvikako ndione kuti wakamira sei. Ndasvika pamuuyu yawe ndakangotendera nemuuyu ndobva ndahwanda ndiona varungu vari kudi vari kubva uko varungu pavakamhanya chiende kudzimba dzaitsva ini ndakabva ndakwanisa kukwira pachimuuyu ndobva ndasvika pane chibako changa chiripo ndobva ndagara mukati muchimuuyu pamusoro paya munoziva muuyu munoita chimbako ndobva ndagara imomo. Vakauya ngati kumunhu watendera vabva vandishayiwa ndobva vaenda ndakabatwa nehope ndiri mumuuyu imomo kwechingosviba ndobva ndazoburuka ndobva ndazoona nepovhu dzakutakura makomedzi vanga vadi wakwara because vanga vari ma-reinforcement gurupu yakabva kuEthiopia iyo iyai ndiyo yakatabwa too much iyoyo vanga vari masenior hapana vaya vakakwara but marecruits mazhinji nemadefi tanga nawo ndokwakwara ipapo ndopetakazoenda yainzi mafeti kugubesi muna Mamburadonha tagara imomo rimwe betro futi again because ndodina yakakura ndopakazonzi ngatiende koataka kwakabva kwaibva masoja ndokuti masoja vazhinji vanga ari maauxiliary nevaibatwa makolapo aya vaibva yainzi Humbwe Kipi zvikanzi kuHumbwe Kipi ngatiite yainzi combined operation ndobva kwasokwa Nyombe A and Nyombe B ndobva tabatana kuti tiende kupi tiende ikoko ndobva taenda ndobva taataka takakurirwa takasvika vakanga vatozara kudhara ndobva tadzonga kuzoti mangwana wacho takagarira kuti tizoenda futi kodi kuataka usiku panga pane chiredhiyo chinenge chinacho zvainzi champion chakabva chatanga kudi kutaura ovhaovha iyai chichitaura ovhaovha ndobva ndataura ndikati comrade Godi Meja Nyauchi ainzi Godi muri kunzwa here zviri kutaura uku it seems vanhu vari papi vari padhuze nokuti vaitotaura kuti we are now seeing some fires nokuti taibika kausiku ndikati zvinoreva kuti vanhu ava vari padhuze apa vanga vari mugomo vari kutodi vari kutotiona kwechingoti kwechingochena ndakazongonzwa mahelicopters ari kuenda chini nemuri muna Musingwa muya ndopati nepamusoro ndikati ihondokai achitena pana ainzi Odinga anga ane 75 RPG2 helicopter achipinda nemujinga iri pasi mutsanga muya akabva airova ichibva yadonha ndo akatiwesera moto manje majeta anobva auya achidi achibhomba papi ipapo
inini ndangosara kuti ndizive kuti ndoenda kupi handichakwanisi. Ndobva ndangomhanya ndakadai, ndasvika uko ndobva ndapinda pasi pedzidanda, muti wakadai, danda riya ndobva ndapinda pasi, panga pane mago, ndobva ndakarova nemago, ndobva ndabva pasi pedanda, ndisingazivi kutoti apa ndiri kutonzi ndibve manje, nokuti vanhu kwanga vakaita line. Time mendakati ini ndichipinda muchiri karikowa ndoenda kuseri kwechuru, fanika churu ndoenda kuseri kwechuru, ndakatotariswa nemabhunu. Zvingazi gara pasi nemupuruvhi anga ari papo, gara pasi ndobva ndagara pasi, zvingazi rara ndobva ndarara, ndobva nzouya kuno siya futi ipapo ndobva ndasiya, ngazi bisa zvakadii ndobva ndabisa bhandire rangu, hembe ndobva ndakumura, ndobva ndasara nependi. Nganzi alright, tonona apo ndobva ndatonona, ndobva ndisecha ndamira pasaidi. Nguva diki helicopter ndobva yauya papa, ndobva ndapinzwa muhelicopter yakamhara pasaidi, ndobva ndadhonzwa ndakabatwa, ndobva ndakwidza ndobva pasi kuchitiri kwadotito, ndobva svika yamhara paya. Unoziva mwoyo unoita mudiki unonga wangofunga kuti ndongoona ndofa nguvai, zvokufunga zvelife kuti ndicharama kana kutozoona kuti panapa hapasisina. Ndo pakazouya umwe ndakutoziva because ndakazopinda muarmy ainzi RCM netsvimbo yake, ndobva anzi mufana unonzani kwewe, ndobva ndataura kumushango mwondo kupi, ndobva Chipinge. Une makore mangani? Ndikati izvi ndinofunga ndane 14 years. Nganzi wakatrainwa? Ndikati ndakatrainwa. Nganzi wakatrainwa kupi? Ndikati kuChimoyo. Ndobva ndibvunza ipapo ndakangutaura chokwadi. Zvinganzi right, saka imi munogara kupi musango? Ndobva ndamutaura zvimwe ndakataka kuti varevere nhima kuti vasaenda kupi uko. Kune futi dzakaita, ndikati kune dzimwe futi dzinopetwa dzinojoinwa so dziri kupi? Dziri musango. Ndinofunga takaita 14 days. Taimuka taibva makuseni tobuda nemasoja kuenda kupatrol. Ndopetakaziva kuti ini masoja yaka usiku hafambi murodi. Tangoti katifambe totosvika pasango wakutodya mabhifi, takutodya ipapo. Mapiwa manje combat. Ayo ndapfekedzwa zvimakaki. Okay. Ndio zvandakati nazvo so. Zvaipfeka maigiliza zilaiti zvebrown zvezvo zvakatokudai. Right. One day futi mamapiwa. Futi ndakandisina. Okay. Ndakandisina futi ipapo. Ndakangopfekedzwa shangu ndangonzi endei. Manga ndakanofamba sei? Vanoita sei? Saini yekuti muonane munopanana sei? Ndichitaura tikati munoita so, munoridza muridzi muchiita sei zvese. Ndichitaura ngazi right. Ndo petakazoya kuChinoi 1978 Chinoi pashogira ndakaona 1978 Chinoi ndakwenda after 14 days dzekwadotisa. Yes, ndakapanda tono pamwe pacho pamaiva pama directions maitotaura chokwadi. Pamwe pacho ka ndatotaura chokwadi, asi ndaiziva kuti makomedzi achi havasisiko. Okay. Ndokuti vaitoti ungareke kuti arotokura. Ende zveshowo makomedzi vaiuya vazhinji. Pane ndo pakazouya vamwe makomedzi 2 wendakanyatso kuona inini, but ndakazowana kuChibondo ndichiwadza kuti pana makomedzi akachekwa nechainsaw. Chainsaw aimuswa komedi kudai kuti munhu achidimburwa achidi wakatarisa kudai. Right. Tiri ipapo ndobva tazoya muChinoi. Ndanyasa kuona inini kuti havasi kundiuraya. Nehelicopter ndakarembedzwa. Because muhelicopter ndanyasa kusungwa zviya zvikusungwa zvi. Ndotoinspectwa. Unonga uri muhelicopter kana yakusvika kuvanhu manje unobva wadzikiswa. Chinovhurika. Titori. Muri kwadoti ndobva mapinzwa muhelicopter. Yes. Vamatogara unotogara mune kasiti kaikaka. Wotosungwa, unyatso kusungwa, waitosungwa zvakanaka. Ndanyatso kuona kuti apa havasidi kundiuraya. Like a prisoner of war. Yes, zvokusungwa kuti ini ndisadonha pendirodziswa nehelicopter. Makasvika muChinoi manje? Ndakasvika muChinoi. Ndakatosvika ndakarembedzwa. Ndakatotenderera Chinoi. Kusvika pashowground papa. Makarembedzerwa papi? Takuda kusvika muChinoi. Handichazivi kuti papi. But ndopenda kataka kudi kurembedzwa manje. Vichidaidzira
kuti muri kuona ere kagandanga Mugabe anoabvisa vana chichi is very young what chichi ndichisvika pachogira kunyasukiswa papi padhuze helicopter chena padunga muri kuona vanga usika sunungure ba ndiri ipapo from there simuka yodi yoenda todzoka futi kupi kwadotito tasvika kwadotito kuya vaiti ma weekend aya vaimfara zvaitika peyamene kuti mapuruvhaya vairi kutsvaka vasikana saka inini noudiki hwangu uya ndaichasokuona kuti vanga havachandiurayi because vamwe vangu vakuru ndaigara navo mudzigombo madotito muyamuyaga vaitourayiwa and taiti every Wednesday ega masports day vichitamba bhora mapuruvhaya pane mungasvika pamudzviti papi paside handi papi pane paiurayirwa vanhu painga pe chimugidhu selection maipinda muchifamba nezvizvi pane chikongiri changa chibo chichidi chechidzika chingangoti bwa iselection watopera ungakwanisa kupfurawo chichimudengani ndizvozvo vanhu ivavo nde vaiswa kupi kuchibondo ivo vanhu vaya saka inini ndakasikapinzumu because I was very young and vainofuka ndakatonobva kutonangidzwa nani neni ndaindi ndichibva kuchitiri kuya ndiyo Mount Helen wonditora nemota chidzoka futi kupi kuchitiri saka vanga kuti tuma kuvasikana wavo ndichienda kumvura uku kumagarden kodadza vasikana vemapuruvhaya saka one day ndakasangana anonzi Gogo Dendera vaigara musohwe kipi kanzi nai mwanangu unodii kudi kutiza ndikati no Gogo ndichatiza kanzi iwe vari kwana community Goduku anomeja nyau chindi kutaura iwa tinoka tichiwaona tichavaudza kuti iwe uri kupi uri kunoko asi wakati uchadi uchauya saka yanga ari Saturday ndobva ndotuma futi ndikanja kudadza chini vasikana ndichibva ndadzika mumagarden ndobva ndasvika mugarden ndobva ndatema chini nzimbe dziya idzedzi ndobva ndaisa nzimbe dzangu apa ndobva ndarowa pasi saka ndapachihighland ndakazongonzwa nyeri kuti vakudondoona kuti munhu akudi akuenda ndobva ndaenda kuseri handi munoziva mumvura muyo ndakatedza nemutsanga ndasvika pakaita chidhemu mvura inoti handi pane pakaita fofoma apa ndakasvika ndichipinda mukati mumvura muya ndobva ndagara so vanga mvura ichidzika nokuru ndobva ndahwanda imoyo kuitira kuti mopapu yavo ndaitozondoti kana wanga aneembwa nechii havafangadi vakandiona ndakasvika imomo ndobva ndabatwa nehope hama dzangu mumvura ndakagara kwete mvura inonga chiti ndakagara pazvimatombo kunoko manga mune nyoka dzegreen inoziva nyoka dzegreen dzai dzichirova matafi ndichinyaso kuno dziri kudya ruo rachi matafi aya ndakangobatwa nehope ndabatwa nehope ndakazomuka usiku ndichizoti cherere munoziva zviya zvinochereuka ndobva ndakazoti pepu ndikati okay gara zviya ndiri panapa ndobva ndatasa light rukachanza riya mamvura dona ndikaziva kuti light iri ndimumavunona plus advantage ndekuti ndakanda kuziva because every time taenda kupatrol nechi nevarungu ndakanda kuziva route kuti iyi inobuda pakajokoto iyi inobuda pasohwe iyi inobuda papi saka ndabva ndatanga kuteera road ipi idzodzo dzindaifamba pepi kwechingoti ndakata pasohwe papi ndakutosvika pagomo repasohwe ndichisa kipi andakuzombira kukipi ndobva ndazoenda mugomo ma40 kubhesi ndakasvika mugomo muya makomedza vakarova pasi manga mune sadza ravanga kasiya sadza iroriya muriza sadza rinoita chikuta mukati macho nomumwe wakaita unyoro saka ndaidya zvokupi zvokunze zvezvezvi ndozvindaidya izvozvo rimwe racho ndaitoisa pariware kuti riite kakuoma ndope ndakazoona vamwe sekuru ndaiti sekuru jojo hamene kuti vaitsvaga vaimura uchere kana kuti vaiitawo sei ndipo ndaitotamira kumaminda ndipo ndakataura kuti endai muodza kuti comrade Pondei vakadi ndakadzoka kunoko makomedza vanga kuSt Albert kumakomo kuSt Albert ndiko vanga vari ikoko vichidzika pasi kuneni kunana chidodoko ndipo kazoenda kwaudza kuti comrade vakadi vakadzoka variko ngatitozouya makomedza ndobva vakazotuma mudhara uya tikanzi iwe ndiwe unoziva kwaari chiendawo mutoro uzouya nawo ndobva tazoenda kuseri gomo rekusohwe kuyako ndiko ndakasangana nawo makomedzi ikoko ndakagara futi ndisina futi mazuva chiyayo vichidi kuona kuti pfungwa dzangu dzakadi dzakamira sei vamwe chingoti ngadzokupi Mozambique riye vamwe comrade Godi
ndokataura kuti atisiri kuti adzokoku ndinoda kuti tizende korwa papi pachitiri pacho saka ngaenda kurieka information yepapa kuti tozofamba sei hatizodi hatizioni nekuti akaudza kuti makomana kana tichiende kuende korowa pachitirika ngatiende zviri free vanhu havapindikana muroad vanotohwana mupi musango nekuti vanoziva kuti magandaka vanofamba muroad vanoda kutoita chini zvimbabha saka yakazorongwa mission ndobva mazuva ainzi Zimbabwe Rhodesia paifamba muzuva rachiti Zimbabwe yakadi yakasununga ndo mazuva takazorwa papi pachitiriri hazingapo wapfuti manje ndisina ipapo ndisina ende takarova tisina chi ndisina futi ipapo ndobva tasvika nobva vale ambushi yawo ndingavaudza kuti uku ndo kumesi uku ndo kwavanodini kwavanorara and time dzekuti vadya vanodya dzakati from there vanokwa kutamba uchimwa chi beer saka zveshuwa vakasvika makomrades ndobva vatanga kurova kupi kumesi apa pana vakavhara apa kuti vanokwa kumhanyira kupi kumatrenji uku obva pakarohwa munhu ipapo after attack takawina ipapo ndobva taenda baba imi takadenha nyuchi manje kwechingoti we kuchena mamvura donha yakasviba ndege ndokwakauya mabhiza ndokwakauya mabondo bheki ndokwakauya imbwa idzi mopap kuti toda kubata chi munhu uya mufana uya saka vaidza kuti ndiwe waita sei ndindakatengesa because pakaurayiwa pakafa vanhu zvikanzi mukomana wendi akatiza pana ndi akatiurayisa sound it's all munondizwa rukatakata so right vakwanzwa taurai comrade maswera sei comrade mchisi maswera sei ndaswera zvakanaka right ipapo ndo petakadenha nyuchi after attack ndo pakauya imbwa mabhiza mamondobhek kuti vanyatso kutsvaga kuona kuti pese pese vaifamba inonzi carpet bomb ndakazosvika ani munoziva pana Hoya bridge isu tainga tachinja bhesi kubva musoro ranga rapadzasi pebridge yekuna Hoya papa ipo paya takangosvikirwa futi makuseni tikazvifungidziri takazoona kwese kwazara uko maparashute chidini vakatanga vaburisa maparashute vasati varidza futi futi dzakazoridza papa maparashute vatoleya kudhara kuitira kuti musati dzamuenda kupi uko nokuti ani munoziva kuna Hoya kuzasi kumusoro igomo vamwe vanga vari mugomo ndo pakatanga kurira futi zvakasimba ini ndikamhanya ndakadai ndakambodzorera maybe wanga udiki hwangu here vamwe vanga naziva kuti vakafamba sei only one comrade ainzi Zimbabwe akangorwa padhuze neni ipapa akabva afira papi ipapo ndo ndakaona ini ndechingoti pano nepapa ndakabva ndarohwa ndege yakabva yandibhomba chiromania chechachi chemavhiri chachi ndobva chanditi cha ukuona mana iye matumbu ndobva abuda haana kubuda ani munoziva ganda ndakadi rakangochekwa nepana papa panapa panga pane fragments ndanga riri papa nepano pariwo kwapa ndanga ndine jacket not this one ndanga ndinaro saka ndakabisa jacket ndinoona ka jacket aka ndanga ndinako ndipo ndatanga kudi kusunga ndega ndobva ndatora mashizha ndakatsenga mashizha mung'ando muziva mung'ando muti yainonzi mung'ando iyeye inoita vanika zvakafanana nezvizvi zvemusasa izvi iya inoruka pana pakusvika uko imung'ando ndiyo ndakatsenga ndobva ndaisa papi ipapa ndobva ndasunga hana kunyanya kubhilita too much
asi power kuti ndifambe manje ndangati ndisina ndakangofamba ndobva ndapinda muchikomba chitanga ndobva ndapinda kugomba ndobva ndati gare lake ndobva ndaona gomba resambani muza gomba resambani Yes. ndobva ndapinda imomo ndobva ndakararamo ndangomuka makusendo kugweya ndomwa mvura ndodzoka futi mugomba ndofanga ndakarohwa zvakaita nhasi ndakazotoka mangwana achi nguva dzinedzi povhu dziya dzakubva kupi povhu dziya kubva kumakipi vaitika vaitika hondo. That's why inini ndechida anonzi Mujibha Chimbwido. Yeah. Mungazwa munhu anonzi Mujibha Chimbwido ka inini kwendiri ndiye mwari wangu. Yeah. Nokuti ndo akakwanisa kunditakura kundiende neni mugomo kwakuzokotsvaka kumakomrades kwanga vari makomrades ndokuzotanga kuzonditora after 2 days kuti zinde neni kucrossa neni border kuenda kuSongo hospital kabhora bus ndiko ndakasvika ndichizorapwa ndichisonwa ndabva kabhora basa ndope ndakazoenda kwanzi kuSamakweza ndakatanga kuenda kumudzingadzi kuya ndabva pamudzingadzi ndope ndakazoenda kwainzi kuSamakweza panga kune reinforcement yakamira kuti 1980 kana tikatadza kuwina hondo yedu yotanga ndonga takati kuma 5000 ndo Samakweza vazhinji vese ndio gurupu yemaiona yanga iri mechanized brigade. Okay. Nevamwe vakaenda kunana one command nevamwe but ndio yanga iri chini reserve force. Ipapo which is 1980 ndio peta isi takazoya 1981. Saka ndo mafambira akaitanya kukwara kwenda kadi kwenda kaita kusvika ndarapwa right. Right 1981 ndio ndakazopinda mu National Army yainge 19 tichitraina 19 tichipedza akabvanzi 29 29 ndio vatagara Mount Darwin from Mount Darwin ndio vatazozi 2 Infantry Battalion ndio vatatoenda kuchiwakari nyama tisu kuti vanhu vainzi vakaridzwa nema distance ndakararama kuti pakadai ndakasvikirwa mubaraki ndakarara futi nema distance aya kwatangoridzirwa ndakamhanya kubva kuchivakari nyama kusvika mukaro ndine nzungu mukano tanga tichitsenga nzungu maniro but nzungu ndakataza kudziti ndakazozoona ndakutosvika mapurazi ekupinda mukaro yaya ekofa kuti ndine nzungu chi mukano from there tichipedza ndipo takazopinda futi kupipeline Mozambique. I was the one vakaita hondo painzi pamachesa takusvika Casa Banana ndakaredwa futi ipapo ndokuratidza kuti hondo dzakapinda ndichirarama takaredwa isi tiri platoon out of 200 vana matsangaise ipo paya one chete musoja wedu ndakadi akakwara ainzi Mutasa ana tabvapo ndope ndakazodzoka ku 23 from 23 zvinganzi nehondo yakaita kupi uku chimbo chakakokudi kukoshandira ndope ndakazouya pa ACF pa Army Clothing Factory pa factory vatatanga kusona chini hembe pa factory ndopa pakazotanga 2000 30 chimurenga animona ndopa ndapinda futi hondo chi ye30 chimurenga kutanga kufamba tichitora tichipinza mapurasi pana paranga riri base pana taibika sadza pana vanhu vese vaibva mhiri kwazvemba vaibva kupi kwese panze pomuri kuona pese apa paizara mabhazi nechikomanda chini 30 chimurenga muri kuona mota iri papo iyo PG720 muziemu iyoyi yakashandira ZANU-PF kusvika titore minda iyoyi muri kuona iyi yachizenza kusvika up to now every year kana kuti every 5 years my elections ndinotoenda pa forefront kubva Tete Sabina kubva Chombo ndakati campaign manager wake Tete Sabina campaign manager wake Chiyangwa campaign manager wake Chidakwa uyu Dex aripo every year inini ndonga ndichi campaign izvo ndakati heritage chairperson heritage trust Okay. kusvika
now ndo mamiriri akaita nyaya yangu. Handiti. Yes. Mwana wekuchimoyo hamuna kuziva kuti zvakafamba sei? Mwana, yes, mwana wekuchimoyo handina kutomboziva up to now. Handina kutomboziva. Handiti. Yes. Shamwari dzenyu makaenda muri vatatu. Makazofamba sei muchiri kuMozambique? Right, vese izvizvi ndakati ndiri kuBulawayo Lucky ndakatanga kuzotomuona Manjipita chikoro chaMazizi. Ndakatomuona. Mungamuona soka munofunga kuti munhu ari kupenga. Okay. Mungamuona zvari. One ana kutrainwa because he was very young. Akangova ari murefugee kubva pachibawawa petakamusiya. Uyu Luka Joao wendakaenda naye wachi anga ari kumunicipality Harare. Akakwara akadimbuka gumbo atsika chibambaira. But madhisobo akazotorwa izvi ari kuLuka handisi kuziva kuti amupenyu here kana kuti akashaya. Saka muri kuti uyu Peter anga atori mudiki kwamuri? Yes, he was very young. Anga atori mwana mudiki. Ini ndingati tori number 2. Uyu Luka anga ari muhombe. But tese takatrainwa. Iye akazoenda kuGaza. Ini ndakaenda kuMadarwen. Handiti. Yes. Handipa makakepswa paipai. Right. Mararamiro amaita. I know kuti maifamba muchimboendawo, but everyday life musati musingaendawo. Mairarama sei? Life yangu inini ndaitoona kundoti ndaitochengetedzwa vaindifarira. Ndofunga udiki hwangu here. Chikafu ndaipiwa special munhu. Zvokutoti iye RS ndoti RS ngo ndaindiroziva kuti nyembe dzake dzakati RS I don't know it's must ndadya here. Plus zvazvo muzita RS uye Mpurve. Zacho hai. Kwanzi Chin Thompson. Ameno Zains Thompson RS Thompson, yes. Anga aita vanika mukalared like so. Yeah. Chikafu kana muya mugomba muya mwenda murara nemamwe makomiridzi muya mwita pinzwa necage muya ndakasika chararimo. Ndakanda kuraritswa mutent. Nditorei package apa. Pairaiswa mamakomiridzi. Igomba ranga rakacherwa. Zvokuti muno mwaitopinda nechilift chiya. Ndicho maipinzwa makomiridzi anenge abatwa. Vano vangabatwa. Zvokuti maitopinda kana vaito changa chiri chihombe, ridzi gomba dzihombe. Rino panga pane tent pamusoro. But gomba riri pane dzigomba riripo. Munongopinzwa ni chakata chikeji chekuti munongogara munongopinda muri 2. Modi modzika. Chobudiswa kunze zvokuti hamukwanisi kuti apagadwi. Munongorara imo. Hamuna matiziro. Ndo paitorwa makomiridzi echitoona kuti uya kutende kuuraiwa. Vaisarudzwa sei paunouraiwa? Ndazwa muchimbotitaura zvechimachi chamainokwira chichi. Ya zvovaita ndofunga pavaipinda mutende uchibvunzwa zvavanobvunzwa. Maybe ungatadza kupindura zvavanofarira. Maybe ndio zvaita kuti vaudi vakuuraya. Saka maiti mukasatoma akasadzoka motoziva kuti motoziva kuti ayo obviously taitoziva kuti atofa. Because vaiti vangauraya vaitouraya zvitaitoona kuti vari kutouraiwa. Vamwe vaitosungwa newaya pakurapa. Vamwe vaitodza zvekutochwa. Vazhinji vaitora zvokunama zviseltable zvazvo. Wonama. Kunama kusvika munhu kusvika abudisa ziso kusvika adi afa. Asingafemi. Ndakasikazivi kuti munhu unobudisa mweya nemunzeve. Waitoona kuti munhu ari kubudisa mweya nemunzeve kusvika ropa radi rabuda avharwa chiri mhino nemuromo. Ende vanhu ivavo taitowana kusvika kuchibondo vakaiswa maseltape akavharwa. Pendaitaura kuti semataurire kuti avo ndichiti ndinotoziva muchibondo imomo mukati mune vanhu vaitwa zvakati. Pavakazobudiswa ndakataura kuti tarisai muone zvindaitaura. Kana uya kuchekwa nemacheniso ndakaudza kuti anonzi Siroba. I know him. Anonzi Siroba akatrainwa kuEthiopia. Aisisa futi yake refu so. Akakepichwa ndomuziva. Akabatwa kupi? Akabatwa futi kuna Msingwa. Anga ari munyumba B attachment mwedu imomo. Ndobva vamucheka makumbo. Kusvika azoshaya zvake. Takatomona futi kuchibondo ikoko. Saka ichi chekukwira chamaiti chainokwira shida iso chimbochitsanangura chamaiti mukakwira
ubva chakuti guchu ichi right chakaita fanika zvichaita chinofanira munoona exact munoona chikireni ichi munoona chaitozwa iso chinochisimudza chikongiri handimona chasimudza chikongiri chobva chahuku chozongotrigwa chobva chati one time changokupwanya pamusana kana chikatokupwanya pamusana kana pese pawangopwanywa ndizvozvo wechingofa kutodhonzwa wezi panga pane vanhu vanenge vachitodhonza imi pache zvenyu vaitobata dzimwe povhuku dzaitata basa rekudhonza zakana dzadhonza ndo dzinolodha mumadhimudhimu anonge avafavaiva obva vanzinga vaende ku iyo vaingoenda ndakazoziva manje manje kuti vaendeswa kuchibondo ende vanhu vacho vaienda vavaka vaisvika vachiurayirwa futi kupi ikoko for information povu yes ndo petaiona kuchibondo handimwaona kuti vamwe vanga vari maplastic but vaitoona 4 or 5 kana 10 vanonge vakangofa vari mupassage muya muchibondo muya handitaipinda mugomba maitoona vari imomo ndio mwairidzirwa kana kukandwa grenade wobva wafira imo it was tough takaona zvakaoma ndo mararemi takaita pavaivabata makomrades mamwaya vaikipa marekodzi yes obvious nokuti vanokubvunza like ini vanibvunza kakunobva kupi ndobva kwakati zvati pavaikubvunzai vanenge vachitonyora pasi kuti vanobva kwakati mwana wanhingi sakura kuti dai zvainzi zvakazofambiswa neunhu hwevanhu marekodzi waya aigona kutotaura kuti mwana wekwanhingi akabva kuchipinge akabva kubhoyera akanorwira kumount Darwin akafira ari muchibondo yes because marekodzi vanavo zvokuti marekodzi eyo kuti chokwadi kudai aikwanisa kuti akakwanisa kukepishwa paari vasina kudestroyiwa zvaibatsira nokuti tototyira kuti like fanika pachitiri papi petakaataka ipapo matende mazhinji akatsva saka matende eyo anenge ane chifuti ane mainformation zvokuti kudai changa zvino zviya kuti vanoisa musystem zvanga zviri nani unless kana akakwanisa kusara but matende fanika petakaataka pachitiri pakatsva zvizhinji zvakapera kutsva ipapo because pakadestroy kwete zvekuseka because akatobva tichiimba maimba kuti chisongwe kuti hondo tichiimba izvozvi hondo inoparadza tichingoenda handi pavasikana vemauxiliary havasiri zvekare vangarara chimbwini yes that's why taitaura kuti pavetting yaida munhu akariwira nzvimbo sezvo ndikukutaurirai kuti ndaiziva kuti kuna nasibongle kuna nanhingi zvindoziva ende anyase kuziva kuti uyu anga ari jeka kwese aikwanisa kuenda kumapuruvheya aikwanisa kuenda kumakomrades nokuti kune vamwe veitatoziva kuti avaka vanga vati vana mujibha vasikana vaigara mukempi makipi vichiuya futi kumakomrades vichiona kuti kwakamira sei asi pane vamwe taituma kuti kunzumwi nekunyimo nokuti pane vanotaswa ipapo saka panonga pakuda information kuti uyu hungu ari mujibha chimbwidi wedu asi uku akambotumwa here kana anofanira kubudisa pachena kuti ndaitombotumwa ndichienda kupi uku kuti kutora information nokuti mujibha anotora information uku nekuku asi kune mvaa dzanga dziri nine dzakasikawi kumakomrades vaingoita basa rekuzobvunza avo manji vedu kuti vasikana mafamba sei panga pakadii magandanga ari kufamba sei ivava manje kuti vagozoendesa ende ukada kuzoona ndivakumhanyira futi kana chi ndana mujibha chimbwido like futi kwakomana vazhinji vanga vari maauxiliary izvi zvava kuti umhanya kuti mangindani maveterans ende vananga vana mujibha chimbwido nokuti muauxiliary ndio vaya uchitoongorora kupi kumabhesi asi ari chi ari muauxiliary kwake dzikuri kunane than kwarume ndio kune danger pavetting pano kunasa kutarisiswa apa kwakadzi kuri right ndati kwakadzi 75% kana kuti 85% kuvarume 35%. Ndichitaura chokwadi zvinese kuziva nokuti vatengesi vazhinji vanyanya kupi kuvarume
Okay. Pamakazobva kuhondo 1981 masvika ndikanzokera mashure mbichana mati muningina mukoma akafira kuhondo mukoma makaziva sei kuti mukoma vauya kana kuti mukoma vakauya pasi pongabhira ndiye akatanga kuenda saka nimbe ndakasvika pasi pongabhira vakatotaura kuti pane vamwe vainzi vokwamateu ana vokwamateu because ndiri padhuze nesipongabhira vaitomuziva zvikanzi mukoma wako Samuel Manyarusi anga ari panapa akatofira apo akafurwa nemakamarata amene ngaudo kufunga kudzoka kupi kumusha because makamarata aifura zvikanzi akatofurwa akatofira akatovigwa uko kumakuwa tari ubezi kumboifambira nyaya yacho but zvakashaya basi naRozi makazomboonana naRozi hatina kuvamwe vacho vanda vasikana vacho kachikwata ikako pane vakazomboona mbuya Beshi anonzi ani vakaenda nedress renyu Teresa yes Teresa takatombomuona angatombouya kuWarren Park ndiye vakanichengeta manje ana Teresa ivavo anogara kwachienda mbuya uko handisi kuziva kuti mupenyu ere kana kuti akafa madzoka maakuami makazomboenda ndirini pamakazoenda kumusha kana kuti makasangana nevabereki pendakabva kuhondo 1981 takauya pashowground ndobva tapuwa mari dzedu dzaizi endai mochiendai kumusha ndobva ndasvika ndobva ndaenda kuona abereki ndakangonanga kufamu ikoko kuprazimbo ndaikuziva ndakatosvika zvishe vachitori ikoko mukipi vanga vachitorimo vari vapenyu baba namai but baba vakatombovharirwa zvakasimba vaipiswa kwainzi pachibonori paipiswa ndi ipapo pakafira makomuridzi nemwe madhara wangu mudhara chaicho akapiswa zvakaipa zvokutoti kana makumbo kufamba anga kutonetseka nekutotywa achinzana vari kupi vana vako yakaenda kuhondo kunze kwamuchembere mai ndio vakazototiza uko vakazoenda kumunin'ina wavo kunonzi kwarimbi ndii ndakazotovatera ndabva kuhondo kuti mai chidi chidzokai vatotizawo nyaya ichi iyo yekushungurudzwa ikoko mubvunzo vakakubvunzai nezvemukoma vakati chii vakati mukoma akatanga kuenda makambosangana here ndikavanza kuti hongu inini ndakaona newekwamateu vichitaura kuti mukoma wako akafira panapa akafurwa nemakamarata vanga vauya kujoina saka akuda kuzodzoka kupi kumusha zviyazi kuti aona situation yaoma akuda kudzoka kupi kumusha ndo pakafurwa nemakamarata ndobva afa but akatobva kumusha achiti ndikuende kojoina azosvika aona situation irikoko pakada kuti mina ndidzoka kupi kumusha ende vazhinji veshiwa vakapera kufa auda kudzoka vichifurwa ndio zvakaitika ipapo mabhattles amataura akawanda neamakakepchwa amwe itaiti watanga ndataura mabattles akazondisvikisa pana taisevereva amwe tairova tichibudirira amwe tichisurpriswa handina kukwanisa kunga ndimatsaura unless kana ari pamwe I can explain pamabhattles acho ese yamunoti nhasi panesa mataurai iyoyo zvazvo iyoyo ndiyo yandingadai ndakafira dai ndakafira chakuti ndife ndope ndakatomborwa ipapa pakukepitwa apa it was very easy and I was not expecting ndakangotya diki diki but the time ndakasvika ndichichengetwa uko nemabatwa endaitwa ndakatoona kuti handiurayiwa asi yekubhombwa iye pendakarohwa nenyere apa aromania kandege kaika kakandibhomba nemagasi because ndakatomboita magasi bomba aya namanje nditori nechirwere ndakatobva kumatest manje ko varikutoti malungs kwangu kuside uko ndakatofema something chakakwadza chini malalungs ndo mangadai makafira ipapo ndadai ndakafira ipapo because ndakatoiswa oxygen ndakatopfekerwa matube kusondo rese
Kapora basa hospital paukuchena. Vana mujiba nachimbwidwa wakuchengetai muchiri kwaziya? Ya, ndichikwaziva. Ndikasangana nawo maybe ndikatoziva one. Akauya atori nemuzukuru wake ari panapa, mwana wahanzvadzi yake ndio ndakakwanisa kuziva atori panapa. Ariko kumaudhari akabva kumaudhari chiyokuviga mwana wahanzvadzi yake panapa, only one person ndio ndichaziva. Vamwe vacho ava unless kana ndatoenda kumaudhari ndio ndikatoziva. Namudhara George? Namudhara kana kuti achimupenyu here kana kuti akashayika handichazivi. Nambuya adiba obviously mbuya dendera she was very old, anofanira kunge akatoshaya because havangakura ngokumbuya dendera ivavo. So ivakazviziva sekumbuya dendera kuti uyu mwana abatwa? Ndo vaindipa chikafu, ndo vaiwana chikafu kubhesi kumafeti kugubhesi, ndo chembere zedu manje idzodzo. Plus ndio vaiva kutiudza nokuti kumaudhari isusu tainzi hatifaniri kupiwa chikafu nevakadzi vechidiki vachiri kuenda kumutemo. Taipuwa nechembere. Eni ndikati ipapa pafanika petakazoita tsauna ndidzokere petakazoita tsauna tinotoona kuti because musikanzwa yo ainzi komuni Kamuti Ngondo takamira kuti tiende kwataka kubhezi kuya kwetaita kuti takamutuma isusu kuti iwewe Kamuti Ngondo enda nevasikana ava kupi kotsvaka chikafu kumaminda. Ndio nguva ini yechibage chokuti endai motora kumaminda kuti tobika tozodya nokuti isi mombe taitora mapurazi, taitora nyama, taiuraya mombe dzedze dzevarungu. Asi chikafu taitobika chibage chimangai tosanganisa nenyama todya. Saka takamuti iwe chienda kuseri uko kusohoko tichibva kuseri muna Musimba muna Mvamburanona nevasikana uende kutora chikafu ndo basa rako. Iye akatora nevasikana vasvika nobvarara iko kwakutoita nyaya dzake hatapati. Saka kumadhari waiti mungangoita izvozvo izvi ndege dzemunoona ka onde munoona ka hamuitauri futi. Ndo zvaitika kumadhari. Ende ndakapuwa mutemo kuti vanhu vanokupa chikafu vanhu vasikachaendi kupi kumutemo. Vanokubikirai. Ende musafa makatamba nevasikana matambire iyayi. Mako ami pa-integration hamana kusangana here nemamwe maauxiliary ekwadoti tu? Handina. Up to today? Handina kumbobvira ndambosangana nawo up to now. Handiti? Yes. Handi paHembedzi tichivhara program? Right. Idzi hembe idzi yemuri kuona kuti kadiki ndo kahembe kendaipfeka. That's why ndichitaura kuti inini I was very young. Kuti vandiurayika vaitondoona kuti ndakandiri mwana mudiki. Nokuti ndaitonzwa language yaitaura kuti mugaba ari kuabvisa vana. Kana muhondo ndanga ndisikatakuri magazini ndaitakura 4 magazini chete. Ngitakura 5 nezvimwe dzimwe nyeri dzatotakurwa nevamwe vangu vakuru. Because I was very young. Iyoyi. Iyoyi. Ane muri kuona kana trouser kachaka. Ndokenda pfeka ka. Ikaka. Ndeke kanotoziva muhondo ikaka. Ikaka. Ne kabhachi rachiranga riri hombe mijana. Izvi takazozvipfeka izvi kazhinji pakatanga kusununguka bhazi nyika yasununguka. Ndope takatanga kupfekawo mabhachi aya. Iyi sutu iyi ndakati kwakufarira nyika netai yacho iyi. Iyo ndichinayo. Ndakanda kupfeka kuti nyika yedu independence. Sezvakaita dzakauya nani tai? Tai ndakatotora mubhero. Kwakauya mabhero aya. Ndio ndakanonga suti yangu nechitai. Pane heti yangu ndatoishayiwa ndaipfeka muhondo. Iripo tichazokupa inofanira kuenda kumuseum. Saka ndokuzvichengeta mukati ipapa. Hazvipuwi kana munhu. Kana gore rekuenda ndofanira kuenda nazvo mugomba. Vari kuzviziva here? Vanozviziva. Handiti ka? Comrade Mutisi. Unless kana zvazotora zviende kumuseum ngazvienda zvikupi kumuseum handirambi. Asi kana zvisina kuenda kumuseum nazvo pasi. Ndinofanira kuenda nazvo. Pane pamusina kunditsanangurira pakachinja mazita. Rauzonzi Pondai. Chichakaitika pakubva. Right. Kunzi Pondai ndaita zvimbambaira zvinotyisa. Chimbambaira chindaita inini chakasika kuti chaiponda. Chimbambaira. Ndingangoteya ndateya.
and chinotoponda ndo pakazo kuti mfana iwe uri ponda because mapera zvako chinorova chichipisa mota zvachose uzonza comrade Pondai inosi comrade Pondai comrade Pondai mashoko enyu kupedzisira kuma comrades amakarwa nawo vapenyu vari kukuonai vabereki ana sekuru kana hama dzasekuru George vana Mujibha nana Chimbwido vakakuchengetai pamataura kuti kana nenika vanhu ivavo vakandikoshera mashoko amungade kuvataurira vakakutarisai pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Ndinoti hama dzangu macomrades kutanga kuna Mujibha Chimbwido makandiraramisa ndimi Mwari wangu. Ngatichengetedze nyika yedu nyangwe zvikomerei, ngatingoresista sezvatakaita muhondo. Musapanduka, musatsamwira nyika yenyu, nekuti zvendikutaura macomrades kana zvisinei kuti Mwari achinja nyika, kungauya umwe utongi, imimi ndimi the first target. Kune vamwe vanhu vasingadi tikati semaBritish mune loguko waikoti kutori matanda ariko kuisa mutsipa ukuti ndimi munotaka kudimburwa pamwe chete nemawo veterans. Ndichiudza pamwe chete nemi mawo veterans, please ngatichengetedze nyika, tisatsamwa, nyika ndeyedu. Chendiri kukuudzai macomrades, ngatibate, ngatidzidzise vana, nekuti mitoriro iyi yawanda. Mungaona kuti vana tasara vashomanani madhara edu. Tinoziva zvinoitika muhondo, takadzidza zvakawanda kuti nyika yenyu muchaguta, muchafa nenzara, muchaita sei, zvese tinazvo. Iyi iri vision. Saka chinodiwa ngoti tirarame panyika nekuchengetedza nyika yedu, tidzidzise vana nekurima. Zvisinei zvounazvo zvacho izvozvo, ngatingoramba takatarisana mukuru wedu wenyika techikumbira. Chikumbiro chihombe chindikuudza imi, ndikumbira kuti president varambe vakatitarisa. Tinoziva kuti vanoshanda navo vamwe vacho ndo vari andi isusu. Ndichiri mberi painini president pese pese anoti tarisaiwo welfare chi yemawo veterans. Asi zvinonetsa ngezvekuti president vanotaura kumusoro, but pano pasi hapana chiri kuitika, tiri kunetseka. Ngazviona kurima kwacho, kuenda kumabhengi tinorambirwa, kuJMB chaiko hapana chitiri kuona isu mawo veterans. Ndoda kuti taura chokwadi hama dzangu zichinzwa kuti ngationekwewo. Vana Mujibha Chimbwido ngavagadziswewo nyaya dzavo. Kana vasingagutsikane kuti havana kuvheta zvakanaka, ngavaite fuchini revheti. Kana iri revheti, kana munhu achaya akari Mujibha Chimbwido anobudirira. Asi anonga achiti handiuyi inyaya yekuti anonga asiri. Ndo zvinhu zvingataura izvozvo pamberi peZimbabwe. Kuti please nyika ndedu. Kunyanya ndoti Mwari nemudzime wenyika ngatikomborere kune vana vedu nyaya yemutoriro yezvinodhaka. Zvanyanya kana ungamudza, ndikukuudza kuti mota iyi museum anoti hazvina basa nakwari. But it's a history. Because ndiyo yakati kuti tigare zvakadini zvakanaka. Andiriga. Comrade Pondai. Iwoyi. Tinokutendai. Mofamba zvakanaka. Andiriga. Ndinokutendai zvikuru sana. Tinotenda. There you heard it, the footsteps of Comrade Pondai, the young man from Chipinge to Mozambique, to Malawi, and to an independent Zimbabwe. We will not add more. If you are watching this program and you fought side by side by Comrade Pondai, kana makavabikira, kana makavatakura vakuwara, chirongwa chenyu ngatisangane tikurukure, mutipewo divi rekwenyu kuitira kuti nhoroondo igosara mugorangarirwawo nevana veZimbabwe. Tiri kuno kuZvimba South, Mashonaland West Province. Thank you our camera person Vongai Kawa and producer of this program Frank Wesere. My name is Robert Tapfumane. For now it's bye-bye. Keep watching the program The Forgotten Veterans.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya takabadesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya takabadesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.